Mado kachere tauya nadzo nhau zuwa rochishanu mumwedzi uno wayechi wabvu tiri kuerenga mazuwa anokwana makumi manomwe ribodzi 71 pachirungu ayo Blessed Muhlanga agara mujeri akandopfigirwa mhanduwe ari bekubuditsiwa pakaita kunyangariwa pakaita kunyepe zviri munhau dzanyasi ipapa wozesa wagota wakomana kuenda kaita magetsi nozuro pakaita kuyanga kwaigwenya magetsi kuno magwenya mairi magetsi akatogwamsa magetsi heno kuti zvii zvakaitika ipapo zvokutoti nyasi wadokerera wari kunhadzira heno peno magetsi achimbidza kubenuka kwenyuyo asi pakaita kunyangariwa chaiko kusvino regai tione kuti zvinombopera sei izvi kwai zvakaitika kunzvimbo yohange tati taziva kuti chii chimwe chagoitika ipapo wanhu nyasi wadokerera wakomana vari kuita kusemesiwa chaiko nomasoko anga achireketiwa naiye tinomachakaire ari kuti kwai ndakazoenda kuchipatara ndikaona kuti zvinhu zvakaita kuita kunyangaritsa mhanduwe wanhu varibe kana kumusiya waita kumureketera kuita kumudhonza chaiko tusvinu kuti azive kuti tinoda zvekuinyepiwa mapwapwa iwayo regai tigoona kuti zvichapera sei apa wabiyache warakashi wanga watori naye ipapo tinoziva kuti kundoreketa hawo paribe chinochinja tinozviziva izvozvo asi kuti chatinoziva chikuru kureketa kwache aiwa ari kundoreketa anenge atotumiwa kuti iwe ndakakureketa ndo zvazvinoita izvozvo regai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi kana pane zvimwe zvinenge zvaitika tinenge tichikunyepai wamunangarwa waenda kovhura matura GMB kunzvimbo yokwekwe chatonakidzawo GMB naiwo ZTBC vari kuti matura aya anosenzesa dandemutandiro AI asi kuti warekete kuti anosenzesa sei paribe chareketeka mhandiwe wanoziva zvinhu izvi aiwa wabva wandoti aiwa hapana paribe chisvinu regai tione zvedu kuti zvinoenda nokupi uko kambani yezesa zvakaita kuinyangaritsira mhanduwe wagarewo kunzvimboyo Southampton nedzimwe nzvimbo dzakadandando dziri dzasi kuHarare koko wari kuita kuchema izvezvi nokutoti nozuro uno nzvimbo inosvikira magetsi kunzvimbo iyo yakadida moto mhanduwe ikabva yaita kutsva chaiko kusvino unobva waita kuonana yawe kuti idi pakaita kunyangaritsa regai tione kuti zvichaperera papi tinenge tichikunyepai kwaiwa chiwenga wariko ipapa kuVatican wari kutsvaka kuti wairekete nevakuru vekuVatican wagoite kuti zvirango zvoupfumi zvakaisiwa ana munangarwa zvibisiwe iwo wachitadza kutetekera mafata arino kuti waite tusvinhu wozofunga kuti wari Vatican ndo wachagwa watetekera ngavarekete tusvinhu twauri kuita ikweyo ticharamba zvedu takaringa apa izvezvi mhanduwe pakaita kunyangariwa dzimba dziya dzagonzi dzichada kugara vakuru munguva yesadhaki wati dziya idzi padzazotanda kuburika mhanduwe heno kuti wanopedza rini nokutoti dzimba idzodzo mukuriro wadzakaita nokuita shoma kwadzakaita apa wofunga kuti dzati dzapera gore rakutokwana unobva waonana yawe kuti heno zviri kutoitika ipapa tinenge takaringa hedu kuti zvinoenda nopapi tiri mukuwaka imomo tagwirei agoreketa kuti ada kuwakira cheche yeSDA yokwamutoko kwaenda kuwaka cheche inoshamisa inovhundutsa inoita kushisa chaiko mhanduwe kuiringa regai tigoona kuti zvichaitika chere kana kuti manyautsamukamwa tinenge tichindokunyepai kanzuro yeguta reHarare ipapa wari kuti kwaitoda kubisa wanhu wese wari kushambadza zvinhu zvavo waribe mvumo muguta toda kutozvibisa zvese titande taita kuti wanhu watande waita zvokuti wapuwe mvumo nokanzuro regai tione kuti zvinoenda nopapi uko uyu Bulelani Kumalo wakomana hagoreketai akati Daniel Garwe unozviitisa fani kwai ini ndakaita zvoko zvahwanahwo umambo huri muropa tikati elkamu regai tione heno
kuti zvinoenda nopapi. Tinenge takaringa hedu kwazvinenge zvienda asi kana mapfene aya achiripo akafitira kurambidziwa kubenuka kunyika yeZimbabwe, rekai tigoramba zvedu takaringa kuti zvichapera sei, zvichaenda nopapi, tinenge tichindokunyepai. Wanorayiridza pachikorocho UZ wagoreketayo kutoti tikumira apa kuramba mabasa isu tiri kutenderera mberi mhanduwe, kana waripe kutipawo mari yetiri kuda iyo ngazvigare hazvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi, tinenge tichikunyepai. Blessed Muhlanga achindorimo mhanduwe magweta ache, nyasi kwaburika Beatrice Mutetwa ari ndiye gweta raye. Blessed Muhlanga wari kutsvaka kuti haiwa pagorekai kuramba makamupfikira, dai wari wamwe watoita heno, kana kuti peno watoita zvakaita iwo ana Chimombe, kuti wakazobva wandodipfama hawo kuziva kuti haiwa munomuti torimo tiburika bano kuchimbidza. Heno mabuja tinoramba takazviringa kuti zvinenge zvienda nopapi. Hurumende yagonzi yagoramba kupa vanhu vanosvika zviuru 4 wari wakoti munyika medu matsamba okuti wabvumirwe kuburika munyika. Wakomana imhuri dzinosvika zviuru 4 dziri kuramba dzindoita kutamburira zvinhu zvese. Iti dai waita tuzvino wapa vanhu waenda koka, wana mukoti wacho wakazara munyika, waribe mabasa, wari kusaya mabasa izvezvi warimo wakazara. Dai wandowapa kaiwawa woenda hawo, awa wari kusara wosara wachipinda nzvimbo dzacho, ndokuti zvinhu zvitikaiti kuno idiwi. Rekai tirambe takazviringa hedu. Wikinere abenuka pokare akatenga motika huru yorudzi Toyota Land Cruiser VXR, akati maiguti tokupai motika iyi pokare nomari inoita zviuru 250,000 $250,000 pachirungu. Zvavo wabiedu ndokunota kawo, ndokunota. Chinondorwadza kundoti chembere yakadari ichazviitisei zvinhu zvacho ichibva yapuwa nomari idi mabuja, pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe tichiringa hedu kwazvinoenda. Pano dzomutambo ipapa Dynamos yakajiwa noScotland. Mari yakanaka wakomana. Scotland idiwi nokabodzi kwa0. Manika Diamonds noKwekwe United waribe kugoedzana. Chicken Inn kajiwa neEmos. Zvatiri kureketa kuti mari yakanaka, kabodzi kwa0, Emos ichihwina. Tikaitione nyasi kwatamba Highlanders ikaja Triangle yanakiwa nonzimbe mhandiwe iri kukabodzi. Tikai tinenge tichiramba tichiringa hedu kwazvinenge zvienda. Ukuwo wafana Hosebos wagoita kudadisa chaiko, kudadisa mhandiwe, kuja chikwata choZambia nomugoedziwa 15 kuZambia. Iwe unoita kunakiwa. Rekai tirambe tichizviringa hedu kwazvinoenda. Blessing Muzarabani agonzi ipapa ICC International Cricket Council. Munhu uyu ari kuita kukuwa bhora zvinoseza. Rekai tione kuti anogona chere kugopuwa mukana, anogona chere kugopuwa mendhuruka yekuti ari kuita tuzvinu somutambi akatamba zvinomwisa mvura mumwedzi watabva. Dai vanhu vangoita tuzvinu kuita bau chairo rokumuita kuti akone kuita zviite zviri nani. Rekai tione, endai kovhota padandemutande hero ICC. Tinenge tichikunyepai zvimwe kana zvaburika. Tikaringa dzirikitika pasi rese, muSouth Africa kanzuro yeguta guru yoTshwane yagonzi makuzvinyanya makenderera manje, waenda kodzima magetsi kuti wachipatara choviscopis wabhadhare. Wakomana. Dai warekawo dando. Rekai tione ipapa kuti zvinomera mushechere kana kuti zvinenge zvakadini. Sirairo Sirota aripo muimba anomukurumbira kuti muSouth Africa akati turu. Aiwa munhu ese anobva ambwa kuti panzi turu
kuno ari kunzi ari kutobatiwa ipapa kuti kwai ndiye mumwe wanhu wakaomora mari yokulotteries commission akabva ajache achitenga dzimotikari guru. Idina yawe rekai tirambe takandozviringa hedu, tinoramba tiri bechekureketa. William Ruto agokuyiwa nobhutsu, mandiwe kukuyiwa nobhutsu tafara. Iwe wafana pakinya papa, aiwa wari kuzvidaba zvisina basa izvozvo. Rekai tirambe tichiringa. KuRwanda kwai papa tikureketa noAmerica kuti wanhu wakune dzimwe nyika wanenge wabenhutsiwa kubva kunyika yeAmerica wounza wachiuya kunyika yeRwanda wari kutoringa kutonota ipapa. Yowe pakaoma chaiko, tinoramba takaringa. Apawo kuno mumwe akamboita wazvina pembe weFIFA agonzi ipapa ari kubatiwa iye nomudzimai wache yomari yomarandi 13 kuti wane kuitekedza kusiriko kwaakaita. Pakaipawo komana, pakanyangaraitsa. Izvezvi rekai tione kwai Trump agoti zvifirimu zvese zviri kunhadziwa kunze kwenyika taakutozviita kuti zvibhadhare mari yomutero. Ini zvangu ini rekai tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nopapi tichikunyepai. Panyasi mabuja aiwa rekai tizorore ndini wenyu mhandiwewo nhau.